radio Edison Shiro Manyashi zilana Chief Matope. Unodiwa kudarira Chief Matope kugopindura nyaya inoti wakaipedza sei nyaya yawakatora maminisi edu. Unodiwa kudarira Chief Matope kugopindura nyaya inoti wakaipedza sei nyaya yawakatora maminisi edu. Yakaenda kumakoto kwa Chief Court. Takatorera maminisi pana. Yakaenda kwa Chief Court. Yakatongwa nyaya ukanzi iyo munda ndo ukanza kushata. Inini handisina munda apa nekuti madzikoma enyu akanga aripo ndo akapasa munhu uyu. Somatongerwo yakaitwa kuno ndomatongerwo yakaitwa kuko akati tatonga nopepa rakabva kuna chifu wenyu. Saka inini sabhuku chiendai kumba nyaya ine yapera ichinogara zvakanaka. Chikanga chaita kuti muende nayo uko iyo kuno ikatonga zvikazofanana nekuruchi. Chakatika ndochekuti icho vana vakati nhai baba nhaka yedu isisi yotorwa here uyo uri munda wedu. Zvina nokutendeo kuno rimwe dare kuda pamwe tingahwini tichiwana munda wedu nhaka yevabereki vedu sezvini ndimi baba. Saka ndopakazita kuti tikumbire maminitsi kuenda kupi kuenda ikoko nokuti vana handaigona kuvarambira nokuti vari kuda nhaka yani yababa vavo. Pamusoro mamusizisora mambo here pazvinhu zvese zviri kuitika muzivo here mugame kuzoti muzoenda kukoto kukoti inozivo here mugame pano kuti mimi ndimi zisora mambo pamwe yenyamu inayo manga muno ubaba hwenyu kwepazisora mambo mama kumira paubaba here kuti munazvo zvipini ndisapo zvinoita zvakanaka. Ndiri paubaba ndiri sabhuku zvakare. Saka tikaona kuti dzimwe nguva tinonyatsotongerwa muno zvakanaka dare iyi. Dzimwe nguva tikaenda paMajesty Court zvingatitambanukire kuti ndipo nhaka yomunda mukoma wangu sezvo ndino mhuri isina kana pokurima iwani kuyamurika. Ko zvinopa zvadai ichayamurika nei? Aiwa ndautokumbirawo regerero chakamira mwana wavo zvikatadza. Pamusoro iyi maona here kuti kutonga kumwe chete chatarwa naChief Matope ndo stembi inogashirwa kumusoro, asi tiri mudzimba kana kuti mukugara tinokakuzvidza here kana kuti karushoro. Ndimi mega madzoka nhasi muchitaura kuti judgment yakabva pano yamakasvika kusanganidzana nayo. Aiwa ndaposa kuti mambo anokutaura kwawe mamuposa zvinoteta dai isina kumushedza imaizokudzira kuiti ndo zvakangodzwa. ndakafunga kuti yakatonga ikoko kukoti watonya yenyu yapera chiendai munogara kumba munda yakaendeswa nevakoma wenyu hamuna chamuchagona kuita nokuti ndo vakanga vachitonga panguva yacho. Ndakusendera mvura saka dai tisina kushedza imaizokudzwa ndemaperero yakaita here naisabhuku because masiyana nemunhu munhu mundori sabhuku munga makatoya kuti ati kuti mukati aiwa nyorerei vaeni
Asi maifanira muchidzoka kakuti haya kwandakaenda kule ndakazonzi zvakati. Haya ipapo uchangamira kuti ndinge ndikapafungawo. Hamuna pafunga bhozi maipashora. Muchiti hakuna vanhu. Basi hapana zvavanondiita. Aiwa. Bhozi munhu chaaringazwa kuti haa svapa ndatadza munafanira kudzoka. Changamira kutadza kuziva. Kana kuti ndaumakuti macho kutotanga kudzivirira ine nditokuziva pamuupenyu hwangu. Makazokuziva sei muisabusa? Nokuda kwevana vachichemera kuda munda wababa wavo. Asi vana vakuda nhaka yavo. Vana venyu vakuwadzisai. Bhozi mungati mumurisabhuku. Munonganyaya taitaura payasiyana asi. Mungaitona vanhu 3-4 vakatopinda pakati penyu. Isi angotedzera zvatotaura zvakaitika kumashure. Hatisi kuti tisi takapa munhu wemunda. Asi kuti munhu akapiwa munda munhu anga risabhuku semi sabhuku. Hatisi takapa munhu munda. Wozokaona munda wachinzwa kuma 40 years. Wapinda masabhuku 4-5 apo. Chinoti chakatika ndechekuti munhu akatama akaenda kwamuparamoto akatooneka akatosavinga munda kuna sabhuku. Tese takatoudza tikatozviona. Akazobva kwamuparamoto akaenda kumaika kupwepu akanowana 8 mwana wakweswa kana minda kupwepu munda ukasara kadaro mukasitorenda wamwana akatomborenda imomo vabvisa amusoresa taura zvakanaka pakutanga ndaposa utete chirega kutaura dzimwe nhoroono Haazoti havana kugutsikana. bata Vana munhu azodzoka kwakabviwa. Azoti anenge asina kugutsikana. Vese munhu wasabhuku sabhuku ndambokorwa ine shamubhidha. Bhozi munhu wasabhuku handingomusiya. Mukadzokera kumba mechitoti aiwa mukatadza kutenga enda mutora maminetsi muende kukoti. Sadambudzi 2 kubva kuna sabhuku. Mhosva yenyama kaiti. Masiyana nomunhu anongonzi akagara vheri mai sabhuku toziva kuti kana shedzera musanga kuti shedzai sabhuku awe ndimi sabhuku muri kuuya nei. Saka muri kudzidzei kana mauzi uya ndimi uya kutora maminetsi. Zvinhu zvamutoziva zvakaitwa nasabhuku benyu. Bhozi munhu akaita mutengo kuti ndimi. Zita revhereji harina kuchinja ndeyechiroroma iye akangoita izvozvo. Hatisisi takamaka. Chiroma ndiyakamaka munhu ndakapa munhu munda iyewe. Sanyaya yekushora nokuzvidza dambudziko mbiri nokusidara remuseshi. Buzeri zvinoedza apapo. Sabhuku hatombomudzira tsisi. Bhozi akatoita achitoshora mari musoro kwake.